This is Facts Only on Capital Drive. Anoda kutariswa kanhauka dzimwe zvakaongororwa nevanhu vakasiyana-siyana kunyanya vanoita psychology vakaona kuti pakudanana apa pana anganzi matelltale signs anonyatsoratidza kuti aiwa munhu wako anokuda nemwoyo wese, even though vanhu vachiexpressa love nenzira dzakasiyana-siyana. So tinoona kuti munhu wose kapasi pano anoda kudiwa, ende takatarisawo love tinoona kuti haina zera, vakuru navadiki vose vanongodawo zvakare kudiwa zvakafanana. Nechimiro ichochi uchaonawo zvakare kuti even pavanhu vanozviuraya pakaonekwa kuti nhau dzine chekuita nelove dzinocontributa zvakanyanya chose. Even tikaendawo zvakare kumusic uchaonawo kuti nziyo dzelove ndo dzakawanda uyewo zvakare ndo zhinji dzinoitawo mukurumbira. Ende tikaendawo zvakare kamakare tinoona patori nehondo chaidzo dzakatoitikawo pamusaka pelove, andika like nyaya dzana Helen of Troy. Kana muno muZimbabwe tine nyayawo zvakare dzana ngonya vegushungo vakatokonzeresawo zvakare hondo chaidzo dziri nyaya dzerudo. Chinhu chinonyanya kuzonetsa palove inyaya yekuti nguva zhinji vanhu tinoudzwa kuti I love you ende tinobva tafara, asi tinokanganwa kuti love mabasa kwete mashoko. So zuva ranhasi toda kutarisa zvimwe zvezvinhu zvekuti munhu wako kana ari kukuitirawo even maybe asina kusasa kuti anokuda, unogonawo zvakare kungogara uri assured kuti vanenge vanospa kwanini. Asi ukaonawo zvakare kanhauka hombe akaonekwa kane vanoongorora mararamiro pamwe chete nemaoparetera anoita vanhu vakaonawo kuti munhu wako if they listen deeply vanenge vachinyatsokuda. Ndanguva zhinji savanhu katinoona kuti panoitawo dambudziko rekuti patinotaura pana anotiteererawo kana kuti nzwisisa, asi ukaona uine munhu wako wekuti pamunenge muchikurukurawo kana kuti paunomboitawo kamukana wekuda kudururawo zviri mumwoyo, anonyatsotora nguva yekukuteerera nekuzama kunzwisisa kuti uri kuti kudii and what are you going through. Isaini hombe iyoyo yekuti vanenge vanonyatsokunzwirawo shuga. Then tikatarisawo zvakare tinoona kuti vanoongorora vanoendera mberi vanotiwo ukaonawo zvakare munhu wekuti they respect your independence. Titarisa katinoona kuti chimwe chezvinhu chinotadzawo kunzwisiswa nevazhinji murudo inhau yekuti hongu tinogona kuve tiri pamwe chete, asi umwe naumwe ane kodzerowo yekuveka nemadreams ake uye kutogonawo kuzvimirira chaiko. So kune vanhu vari so controlling zvekuti vanopedzisira kavasuffocata potential yapartner wavo, ende izvozvo hazvifaniwo kudaro. Ndalove hazvireveka kuti munhu anobva atoitawo munhu wako kana muranda wako. So ukaona uine munhu anokupawo independence yako, munhu iye anoda kukosheswawo zvakanyanya. Then vanoongorora vanoendera mberi vachiti munhu anokuda chaiye they encourage your personal growth. Kune madzimai mazhinji ekuti paakaroorwa akabva atomiswa kana kuenda kubasa chaiko, and I think iyo inhau yekuti munhu anokuda anokoshesawo personal growth yako inodyidzanawo chaizvo nepoint yatambotaurawo yeindependence. Tinoona kuti munhu anokuda anokushuvirawo kuti upenyu in your personal life yako zvinge zvichifambawo zvakare zvakanaka. Nokudaro imwe nhauka iyi ndinoti ichabata varume vakawanda nemhosva kuti panonziwo vanokuda they remember the little things. Ndinoziva kuti hongu varume vazhinji vemuno kunyanya muZimbabwe tinokanganwa mabirthdays ana madha vedu, ende izvozvo zvinokonzeresawo chaizvo mumarelationships. Asi takatarisa tinoona kuti zvinotonzi it is the small things that reveal the depth of a person's love. So unoona kuti kurangarira birthday favorite food kana color chaiyo yeumwe wako netumwe tunhu tudiki izvozvo zvakare zvinoratidza kudzama kwerudo rwako kune umwe wako. Then chimwoka chakaonekwa kane vanoongorora kamafungiro pamwe chete kane maoparetera anoita vanhu vakaonawo zvakare kuti munhu anokuda chaiyeka they actually accept you for who you are. Chinhu chinourayawo kamarelationships mazhinji inhauka yekunyeperana. Vanhu vazhinji vanenge vachida kupenda perfect picture iko kusinawo perfect person. So tinoti madzimai anogona kuvanza kuti ane mudhoni, then mafesi anogonawo zvakare kunyepawo graft raanenge achiita. Asi uchaonawo kuti kana uchinge wasangana nemunhu anokuda chaiye hapana need yekumbobhaiza, anokuda chaiye anongokudawo uri zvauri. Nguva zhinji madzimai anonzi anodawo mari stereki mumarelationships, asi chandakaona from personal experience chaiyo chimoko chinokuda hachinei kuti une shagi here oro hauna. I have seen vamwe vanhu vachitopiwa shagi nezvimoko chaizvo.
then tikatarisawo zvakare vanoongorora vanoendera mberi vachiti munhu anokuda chaiye they are your biggest cheerleader. Kana munhu wako achikudawo kachoseka uchaonawo zvakare kuti they become your biggest supporter. Munhu anokuda anofara kana iwe kapeseka pawaitawo zvinobatika, hazvingava zvidiki kana zvikuru. Ende munhu wako zvakare aripo pakukukurudzira nekukudiridzira kakuti uve kauri munhu anoitawo kakuti zvaunoshuvira unge uchikwanisawo kakuzvibata. Zvototi tone mastatement ayakaya kuti behind every successful man there is a supportive woman. Izvi zvoseka zvinobvawo pakuti munhu anokuda chaiye anokoshesawo even kamufaro wako chaiwo. Then imwewo kanhauka yakaonekwa kane vanoongorora vakaonawo zvakare kakuti munhu anokuda chaiye they will communicate openly with you. Hakushayikwa kwecommunication kando imwe reason amarelationship kamazhinji achiparara. And tinoona kuti pasinawo communication vanhu kamunopesera kamakuita kazvekufungirana akuti zvaadai ari kuzama kuti zvakate ende hakunawo kazvakadaro kwazvinotisvitsa. So tiri ipapo kaunoona kuti munhu anokudawo kachaiye anonzi anotaura newe zviri open hapasina kuviga mamwewo kamadetails zvakataurwawo kane vaongorori izvi mwana mudaro. Tarisawo zvakare zvakaonekwawo kakuti munhu anokuda they make you feel safe and secure. Chinhu chimwe kachingoriwo kabasic kachiripo handechekuti kamunhu wose anodawo kakuveka akachengetedzeka achifilawo safe. Handosaka uchiona kakuti vamwe vanotoita pfuti chaidzo, vamwewo ndio vanotengawo kamigido yavanoisawo kapamba pavo, vamwewo ndio vanoitawo kamafuneral policy pamwe chetewo kane mamedical insurance. Zvese izvozvo donzvo kuda kuva safe and secure pane zveupenyu. Naizvozvo ukaona kuti relationship haifani kuve njodzi kwauri oro kuti munhu wako iwewe unotomutya nda maybe anokuthreatena, anokurova, anokutuka kana kuti anoitawo mamwe mashiripiti ekuti unosara kausinawo kakugadzikana muhana kana mupfungwa pamwe chete nemundangariro chaimo. Nokudaro ndo zvimwe zvezvinhu zvakaonekwa nevaongorori kavanoitawo zve-psychology akuti ndo zvimwewo zvinogona kuratidza kuti umwe wako anenge anonyatsokunzwirawo brown sugar azvoti mukanyatsonzwanana aiwa munogona kakuenda kure kure. Anokudaro kana uyo seka sematangira ataita kati izvi kaizvi hazvisi zvinhu zvekuti zvingava zvanzi ndizvo zvese. Iwewo kamunhu wo uri kudiwa wacho nemapreferences ako. Tarisawo zvakare tinoti vanhu kavanoexpressa zvavanofila muhana zvakasiyana siyana. Uyezvo zvakare kune mamwe maschemers vari so cunning yokuti vanogona kuita zvese zvatataura apa nezvimwe hobho zvinosanganisira kukutengera jagwa kana zhanga vati usimo kana muhana mavo. That was Facts Only on Capital Drive.